Yeah, ndadzoka manje muri yeZimbabwe zvazoita. I'm so excited to give you my evening updates. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ma stories, ma trending stories ese aswera achiitika neachiri kutoitika muZimbabwe iko zvinezvi. Sekutaura kwatinongozviita, ukaona inini ndatouya panapa chibvauza kuti hazvina kumira zvakanaka. So tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboy kani. Right. Kwaswera kuchivhurwa hombe, vanhu vari kuvhura hombe zvisingaite kuZimbabwe. Especially mune zvedu zvematongerwo enyika izvi, vanhu vari kuvhura hombe yakanyanyisa. So advocate nezo Chamisa vari kuzobuda vari kupindura nyaya yaswera ichinetsa iya yanyaya yana Chari nanani, all those guys ava vari kunzi nevanhu masellouts handiti. So pavari kunzi masellouts ipapo advocate nezo Chamisa vazobuda vanga vachigadzira papa vanga vaisa imwe post, appreciation post vachiti the power of social media. Ndasanga ndaricha vanhu 100 something million, 1 million something manumbers avanga vakaisa akawanda evanhu vanga vaita se vanga varichwa kana kuti vanga vasangana ne that post yavo vachitaura kuti vakuda kuti se vakuda kuchitangidza kuti vaite se vadzoke ndo nyaya yanga iripo. So vanhu vari kuzotaurawo panapa vari kubatanidzira nyaya because vamwe vari kuti ana Chari masellouts, vamwe kuti havasi masellouts, ana Hopuwo masellouts, vamwe vari kuti havasi masellouts. Zvizhinji zviri kutaurika pamusoro penyaya iyoyo. We all know kuti chiri kunyatsoitika pazvinhu izvi kana kuti pavanhu ivava. So this guy abuya mu comment section ma advocate nezo Chamisa achiti Prezo, I would like to see you surrounded by people who are ready to disagree with you on matters, not anazvese bo. Those who can't disagree don't have principles. Ndo nyaya yabuda iri kutaurwa panapa kuti kudawo vanhu vasingawirirane nemi vacho pamuchavhura chinhu chenyu ichocho. Vanhu vasingawirirane nawo kana kuti vanhu vasingawirirane nezvavanenge vachitaura zvese vanenge vachitaura kuti no aiwa apa hazvisi apa hazvisi ndo vari kutaura. Advocate nezo Chamisa ndo pavari kuzopindura panapa. Vapindurawo zvimwe zvacho zvinenge zvakuzopinda nyaya yekuti mawords avanenge vakuzoshandisa akati deep. Vati I'm a Democrat, I'm civilized and polite. I have many around me who see things differently. I cherish and value them. What I love is that they are not loud-mouthed. I love and respect dignified differences and diversity. Vapedza zvavo vapindura. But kana mukazonyatsonzwisisa, I understand kuti mimi munochinzwisisa chigame ichi. Pane apa word rashandiswa kunzi they are not loud-mouthed. Munokwanisa kunyatsozvinzwisisa zvese ipapo. Patotaurwa zvakawanda. That's why rukuzoona kuti pakuchinetsa manje kuti alright, saka toti ava ndo team loud-mouthed racho riri ana Chari, ana Hopuwo ching'ono nanane kuti vanozongobuda vachingoita zvinhu zvekungomwachuka kungotauritsa pese pese. Pari trick futi kuti azonzwisisa boss unoza chiya chinonzi strategy ambiguity chinonetsa kuti uchazonzwisisa kuti saka vanenge uchizonyatsowirirana naye unonyatsolinga naye wacho chaiche ndiani. Boss unoza zvinoitika pavanhu ava ndechoti umwe munhu anogona kubuda papublic achiramba achiti ndichatomuzive Chamisa chakazodai so kubackground achitoshanda vese vachitopanana maideas. Zvinonetsa futi that strategy ambiguity because mimi mune musingachaziva kuti toatakani boss munenge kuti ava vagara havasi kuita se havasi kuonana pakunetsa panenge patrick manje. Bozi vakataura kuti aiwa nditori navo vanhu vakatodaro hobho just that havasi vari kuti vanongomwachuka kudaro but nditori nehobho vakadaro and I'm civilized. Zvakaoma anyway, handidi kunyeberani. Those guys muri kutoti ana Chari pamwe vatori nani pane vari kunenge vatoriko. Saka kureva kuti kutori nesaga revanhu vakadaro dutu revanhu vari ipapo. And unozati timu rakaita sana Chari ava vanga vachipindurawo nyaya yacho iyi yanga iri kutenderera iyi. Achitaura nyaya ichiti I know the running dogs they don't forget that we created them. Ndo nyaya iri kutaurwa panapa. Hanzi aiva vanhu vari kukangana kuti takavagadzira. Uri kuona nyaya yacho dzakubudiswa naChari panapa. Ndachona yanga ichicelebratewa that post yanga yatorwa this Zanupf page iri Zanupf Patriots vachitaura kuti dear Chamisa's running dogs, kwanzi mose muri kutuka Freeman Chari muri imbwa. Ndo zvanga zvakuchizotaurwa manje but yatoraiwa the running dogs uyo ana kutaura in the way yekuti muri imbwa. Ava manje ava vakutongotaura vachitongota se kuda kunetsanisa vanhu kuda kupezanisa vanhu. Ndo pamatauriro vanga vakuzviita but Chari papost yaabudisa nhasi ari kuedza kutaura kuti I'm trying my best not to respond
to a lot of what has been said, because at the end of the day, I want us to all be standing after all this. Like I always say, if the tongue was not involved in divorces, most couples would find each other. I wish you all well. We part to meet. Apedza zvake. Ndoyanga iri kubva kuna Chari. Hachidayo, zvokuti tinozotanga kuzobuda panapa takuona nangwana asina kupenga kana takuzochinjana mashoko hazvisi zvinhu zvakanaka, ende panoramba navanhu kana kazhinji kacho dai pasina muromo inotaurika mhuri zhinji dzingade dzichiyanana. Ndo yaari kubuda ari kuita sei ari kutaura Freeman Chari. But I know kuti imimi guys you have a lot to talk about it, and munoziva kuti nyaya idzodzo mukatona dzatotanga kudai soka munenge munazvo zvakawanda zvekutaura. Asi mimi zvataurwa naadvocate Ncube mazvinzwa zvekutaurwa na Freeman Chari wacho mazvinzwa. Ncube ndiasina Ncube pamwe kuti tingati hana zvekutaura kana kuti akaona takataura futi vanozongomushora anotanga ataura zviri empty. Most of the times anenge achitotaura but vanhu vaya vanenge vachitotaura zviri empty vaya. Ndo type vanhu ivavo. So ndo nyaya dzacho dziripo apa. Tipinde mune dzimwe nyaya tionesana zvese zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi. 4 December 2024 ndo patitori nhasi panapa. President Emmerson Mnangagwa vokorokotedza President Munyowani weku Namibia, uyu president elect akawina, ari kunzi akawina wacho uyu mukadzi uyu vomukorokotedza voti makorokoto zitsamba rabuda rakanyorwa rakarebesa iro. You know, it's just that I can't read that letter rakarebesa mungazorara panapa, but it's one of the things zvanga zvichiitika. So tichibva ipapo tine nyaya imwe iri panapa pari kunzi a parliamentary storm is brewing in Zimbabwe as ministers are accused of prioritizing President Emmerson Mnangagwa's events over their legislative duties, sparking calls for the president to be summoned to parliament to answer questions. Do nyaya irimo mudariro iko zvinezvi. So this guy akasumuka ari kuti I recall one time when there was a clash and some honorable ministers were flocking there to be with the president. His Excellency said other honorable ministers who had nothing to do with the program must go back to parliament. That was done. Speaker of Parliament Jacob Mudenda is quoted saying, so ndo mabudisirwa iri kutwa nyaya yacho. Apa ni nyaya apa kuti ma ministers vari kungomhanyirira vachingoteerana na vaMnangagwa. Ndo nyaya iripo, saka pari kunzi pada tombosamunwa kana president vacho ku parliament kuti vatombopindurawo dzimwe dzenyaya dzinenge dzichitaurika apa. Pakuti ma ministers boy every day apichawanike ku parliament kwacho maka chi. But we all know the truth. Tingatoswera tichitendereredzana kuda kuti these guys vanongo respect kwa kuti ndoko anenge akatonyazopinzwa basa kwacho vakamunzwa kuti wo akuta wa minister. Saka hapana kunenge kuri kufadza murungu. Those things zvinhu zvokuti zviri normal zvinongoitika. But inini nyaya iripo kwanza kuti they want to summon the president. Nyaya iri panapa yandiri kunyatsoona these legislators vane era 1. Nyaya yavo i1 yandiri kunyatsoziva ini kuti vari kuti ko isusu because I am a minister vanenge vachipolishwa zvizere. Muri kunzwa nyaya dzavo dzekucomplaina, hatisi kupuwa mari dzakakwana, mari dzedu hadzisi kubuda in time chichi. All those things ndo zvinhu zvimwe zvekuti zvinenge zvida kuti vanotanga kunozvitaura macho kuti aiwa isusu but ko mari dzedu machinchichi vane basa nematumba avo chete. Maministers varoramba vachingodederere una president. Saka ivo pfungwa dzavanenge vachiti aiwa maministers zvavo zvese zviri correct, zviri covered, vari kuwana magreen avo akakwana, masalary akakwana nema-allowances ese. Isusu kuno ku parliament manje tingosara tiri tega akuswe ma ministers kuti tinge tichiita zvatinenge tichiita parliament business pamwe chete nema ministers. Zviitika zvipere. Kozoita imwe nyaya iripo nhasi panapa President Emmerson Mnangagwa zvekare netimu ravo varumba vari kuvhura hombe vatenderera pane maflats avanga vaenda kuno commission. So a lot of people are complaining. I don't know why these guys vari kungofocusa nekungoda kungoramba vachingonokata mariboni as if hapana umwe munhu ane kwanisawo kuti ange achingonoitawo that thing. Why am I saying this? Time is money. Time yekuti munhu akatogara maemayo ndo panobaida kuti patogadzirwa because iko zvinezvi Zimbabwe ine zvakawanda zvinotombosotwa chaizvo. Anyway, mira ndi kunzwisisa zvataura advocate Zaima here panapa pazvautaura ari kuti good day Nick Mangwana, is it the job of the head of the government to open a block of flats? How much time is spent in the office
developing policy and governing, does everyone have to include ribbon cutting and groundbreaking? When will time be devoted to solving the mountains of crisis Zimbabwe faces, including 21 billion debt crisis, the limping currency, the dead economy, triple-digit inflation, the broken public health system, the electricity crisis, the comatose public education system, 49% extreme poverty, squatters, street kids, the lack of access to clean and tap water, food insecurity, 82% unemployment, malnutrition, infant mortality, 6-figure forced migration. I could go on. When will the gimmicks stop and the business of governing begin? It's a mess. We need new leaders. Don't bvunzo kutaura panapa zvikuti hey by the way zvokuramba muchingotenderera muchiti nhasi mavhura maflats akati, nhasi maenda makadai makanodai, nhasi makakata ribbon nebridge, mangwana makadi. Time yese yamungurova iyo chimboenda munogarira pasi nyaya dzedu dzemunomu kuti isusu tine mari ine mazero akawanda, itori issue inoda kugadziriswa iyo. Tine mari chakadai so 82% yenhigirikini economy yakatoita kudona, unemployment rate iri pa 82%, kuma 6 million people, over 6 million tingatodaro mazimbabweans vese vari kutogara outside the country. Vese vavo vanhu vekuti havana kuti vari kungobuda zvimwe zviya zviya, vazhinji vakafoswa nenhama, vase vese kuti vakangobuda because of vaonawo mamwe maopportunities as normal zvinongoitika as usual kunze, zvinoitika kune dzimwe nyika zvongoti unongoti waleti inini ndawana nigitini kwakadai so nyika ndo yakuita se iri kundidawo chichichi zvinongoitika. Even here in Zimbabwe we have ma South Africans but not numbers ekuti ungatofamba uchiverenga kuti tine mazi South Africa. Unongowana 1 2 3 vekuti vatita mabusiness kana kuti vakangoyo vachingodidi vatingorowa mapositions mamwe here and there, zvingori normal zvinongoitika zvezve, kwete kutoita crisis ekuti uzoti South Africa ini tuzoti kunoku taka offloaderwa vanhu. So all those things ndo pari kunzi zvichagadziriswa rini, zvichagarirwawo pasi rini kuti zvigadzirike, pane kuti mungoswera muchingotenderera muchikata maribbon. That's the question iri kutenderera, iri kubvunzwa panapa naadvocate Fadzema here. And I know kuti a lot of people are not ready and not willing kuti vange vachianza zvinhu zvakaita seizvozvo, but inotori nyaya yekuti inenge ichida kutomboti igarirwe pasi, itauriranwe, ioneswe, zvigadzirisike izvozvo. Usatingarambe tichingoti kava mongoramba muchitenderera muchikata maribbon. The next thing manzi mamboenda makanodadai ukwakati makazonodidi, muchipedza ipapo panonopera kana 3 months muri mbodzokera futi kuheroes mombonoradzika rimwe gamba muchitorwa maseko enyu. These days zvatomboonanewo mukutova kutombotenderera munomu dhara kwakuri kutobuda kunze kwenyika cheko cheko kutoenda. Anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya dziri panapa, ndo ma-updates andati tigedza ndingotanga nawo because zvinhu zvacho zvakawandisa, saka ndikazonyodzirebesa dzimwe zacho mungazopedzera makotsera, but regai ndimbokata ndimbogumira panapa ndizvo mumbondiudzawo imimi kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Aiwa, ngatimboonesanai mucomment section guys. Uyai mucomment section mucomment mundiudze kuti muri kuionawo sei nyaya.